Mimi ndinozi Simon Distant Simanga. Ndinobva kuno paRudhadhe Shirera district de Msimbizi. 18 April ndo pakatanga muzhonga musangaise muRadius yedu. Saka ndokubva ndauya ndaenda kubhodha. Mabhazi akanditwara 2016 ndichouya muTogoga refugee camp nemhuri yangu yose akabva ndinayo. Saka iko zvino ndakazwa kuti ndoenda yakusina chokwadi zvapera. Saka nezvi ndakuda kundidzokera ndotokuda kundipetuke kuMozambique. Ndokuti ndakatofarawo kuzwa kuti kwanaka. Saka ndingarambi kuenda kumba kwangu so ndo ndakavharika. Ini ndakabva kuMozambique ne 21 years. Ndichienda kuchibhedhlera chozodzoka ndoshaya vamwe ndouya kuno. Ndichozozwa kuti vari kutongoza ndishoya kuno kutongoga. Ndazouya kuno kundane 22 years. Ndobva ndagara muvanhu zvakanaka. Zvino ndaakudzokera hedu ndazwa kuti kwanaka. Ndaakungodzokera kumba. Inini ndakabva kuMozambique ngenyaya ndichienda kuChirezi. Ndichopesana vamwe. Pandakazodzoka kumba ndosvika kumba hakuna vanhu. Ndobva ndatomhanya ndazwa kuti vari kutongogara ndotouya kuno kutogara kuno kutongogara. Saka zvinezvi ndangozwa kuti zvakanaka kumba. Ndinongodzokera futi ndodzoka ipapo pamba pataigara paMahachi paChingowa. Ndosvika ndogara futi. Mangu ndakabvira Mozambique district yangu Musirizwi village Chingowe. Ndakasvika muno mu2017 izvezvi maybe ndakuma 10 years ndiri munomu. Munomu ndanga ndakagara zvakanaka, ndakachengeteka zvakanaka. Munonzwa sei kuti makuzi mudzokere kunyika kwenyu kwaani runyararo? Tinonzwa mwoyo umwe unonzwa kushungurudzika, umwe unonzwa kudakara nemaererano nezvatakaona patakabveyo. Ndakaona munhu wani akanga akapondwa akaradzikwa pasi. Uyezve futi ndakaona pamuzi pamweni so panga pachizike pachitutu pakapishwa dzimba dzese dzanga dziripo. Nditwa Ruki Mtetwa, ndinobva district inozi Musirizwi, ndichibva Chingowe, chifu wedu ndi Musokosi. Inini kuMozambique ndakabve ku2018, mwando wakatanga 2016 ndakanga ndambototi bude. Asi ini chandakangotizapo chandakanyatsa kuona kuti handina zvinhu kuzonyatsa kuona zvakakwanira. Asi chandakaona ndakagara naChingowe kwavhurwa umwe mukomana aizi Destiny anga achipenga musoro. Akavhurwa mukomana iye ndobva ndakabva ndati inini mama ndakubuda sezvo mai vangu vanoberekwa kuno kuZimbabwe vakaroorwa kuMozambique. Saka ndobva ndakabva ndatobuda ndaona mukomana iye afura. Bhosi taitomuziva, bhosi taitopusha ndoona kuti timuchereswa mvura tichidai. Ndobva ndakaona avhurwa ndikati ina handichamiri. Ndobva ndatiza ndikauya kuZimbabwe ndinogara kwaana sekuru. Mai vakasara ikoko vakamboti ndomboshingirira. Asi pavakazoona kuti zvaramba zvichienderera mai ndopavakazoya kutongoga. Then ndopandakazozwa kuti ana mai vauya kutongoga. Icho chizotitera. Mwaniswa ndakasvika vari kuno kutongoga. Ndopandakazosvika mutongoga 2018 mai vasvika 2016. Ndo zvandakaona kuMozambique.